Pamsorevela Dauluni nyaya yakamangarwa naJohn Natsa anobva kuvillage kwaNyamata aripo achimangarira Mabokanyemba aripo Mabokanyemba anogara kuHighfields inhau yafirirwa dare naJohn Natsa nekupanana kukuru naMabokanyemba ndona waendayo nekudare ndichakumbirawo John Natsa simudze ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mashure. Ini John Natsa ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu Mwari ave mubatsiri wangu ndochiuya uchiisa ruoko basi chiuya kuna Mabokanyemba simudza ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mashure. Ini Mabokanyemba ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu Mwari ave mubatsiri wangu. nyaya imwe chete tokurumbirisa kuti patinopinda handiti aibva tamopinda tese kawanda tisati nyaya yatanga dhura kuvhurwa maupinda mautete tokupinda tese kawanda tokumbira John Natsa utsanangurira udare muchidimu zvasati kuti ungochikwirira Mabokanyemba dare chii wakagara isu rakasimukira. Ndinotenda ishe wangu mambo chinamora ndinotenda mambo chinamora kudare kwamambuya chekutanga mudzimai uyu ndakamuroora pachivanhu zvepamutemo takadza kuwirirana ine mudzimai uyu ndakamupa gukuru musi wa14 September 2024. Saka dambudziko riripo nderekuti ari kugara pamba pemubereki wangu waHighfield pa632 ndikuda kuti abve pamba pemubereki wangu aende kumusha kwake nekuti gukuru randakamupa ndinoona kuti hana kuisita kumusha kwake nokuti pandakamupa gukuru hama dzake dzakaramba kuuya. Muchidimbu mukuti makapanana gukuru muri vaviri muri moko. Ini ndakandina sadombo wangu anova sekuru wangu varimo nemunin'ina wangu aripo nemuzukuru wangu aripo nehanzvadzi yangu inokwanisa kuuya nemuzukuru mwana wangu anokwanisa kuuya vanga varipo vanga vari vashanu asi mudare rino pane vatatu varipo. Hama dzomukadzi hapana yakauya. Makaroora gore ripi? Kana singarasike 2014. Makatoroora zvokuzikanwa kana kwaate zvaro. Ukazorambana gore ripi? 2024, 14 September 2024. Ndopamava pagukuru. Mune vana vangani? Vana vatatu. Mambo nechekutaura pane zvekutaurwa naJohn Kanyemba hanzoni ndakakupa gukuru asaura unosvitsa gukuru racho kuramba kubva pamba. Gukuru vakauya nehama dzavo pamba tinogara pafamily house tese vakauya naro gukuru ndakati handikwanisi kutamira gukuru pasina hama dzangu makandoroora handei kuhama dzangu ndozvandikataura mama. Mukurinzi wakairwa nai vaJohn Natsa hanzi shoko rakadzoka richitika kwamakandiroora munokuziva handei munonipa gukuru kuhama dzangu. Gukuru vakatambira ishe wangu $10 ndakapa gukuru $10 vakatambira vakatoudzwa kunzi gukuru iri unosvisa kuhama dzangu nekuti dambudziko raitika kuti hama dzavo dzisauye akavaudza kuti musauye. Padare kana mune zvamungada kuziva mungasununguka kunge muchibvunza.
iwe chakavatadzisa kuti vaende kunokwira mukadzi kumusha kwake chii? Kumusha kwake ndakakwenda pandakanorora chete, kubvakachirana chaiko hapana. Hama dzemukadzi kuuya kumusha kwake kuuya kuzoona mwana wavo hapana kana mumwe chete aiuya, kunze kwevanoti vanin'ina wavo nemukoma wavo ari kuSouth Africa. Sokuti hanzvadzi yavo ndakanamwe chete aindoziva atezva ravo vekuvabereka ndakabvatunzi vakashaya. Vamwe vacho vana babi kana vana bamukuru paunorora munhu kuti ubate zviso zvavo tese hauzvibati, kana kuti amboniti angatobvakachirawo kumusha kwedu zatinobva taenda kana kumwe chete kana musi mumwe chete. Chakandinetsa ndekuti ane munin'ina anonzi Beulah mwana wababa wake. Kugara kwese kwataita haana mudhara kusvika paIfield, chiso chakandichiziva. Atuzwe iwewe Mabheu, hanzi ndakakupa gukuro September 2024 ndizvere? Ndakandiramba mama, ndakati handitambire ndisina vabereki vangu. Iwe watinokampa gukuro $10 ndakatambira. Ndiani kuti ndakararama? Sadombo wangu ari mudare renyu mumakishi wangu. Iwe chikonzero chauri ndaura vabereki vako vange varipo ndechei? Nekuti akabvisa pfuma zviri pamutemo, ndaida kuti ashiedzewo kana hama dzangu kana kuti aende neni naSadombo pakanobvisa naye mambo wangu. Ndozvazvinoitwa kana munhu apiwa gukuro. Gukuro rinounganidzirwa vanhu. Ndisingaziva hangu mambo, asi ndanga ndisinawo umwe kwangu. Vanopanana gukuro ndanani zvino? Vaviri vatodanana ishe wangu. Iwe vanopanana gukuro. Saka vamwe vanouya pakupanana gukuro. Vane zvikonzero zvaita kuti mupanane gukuro ndanani? Vabereki here kana ndimi? Ndisu tiri vaviri ishe wangu. Ava munotozovapoka kakuvaudza kuti zvaitika. Pamusoro mama, ndada kubvunzawo kuti ndini ndaima mapoka here kana kuti ndiye aienda kumutambo. Handina kuziva. Ndabvunza mubvunzo wekuti vanopanana gukuro ndanani? Wadairwa handizvo wanzi wadairwa kuti wanzi wadairwa kuti iye wadairwa chinzi chii? Vaviri vakadanana ndivo vanopanana. Vaviri vakadanana ndivo vanopanana gukuro. Saka ava vamwe vanouya paka. Kosi chekutanga vanhu imi kwamakadanana vabereki vangu vasikwa havakuzivi ndizvo? Vabereki makazovapoka makorowa kwamatanga kugarisana. Saka vanhu pamakatanga nyaya dzenyu makadzitanga muri vaviri, munotadza nei kudzipedza muri vaviri? Toda rubatsiro mambo wangu ipapa, tinenge tisinganzwi, tinenge usingazivi. Tati nyaya dzenyu makadzitanga muri vaviri, handizvo? Chinotadzisa kuti mudzipedze muri vaviri chii? Ndosaka tauya kuti mutibatsire nokuti hatinzwanani tiri vaviri. Mune nyaya dzamurikutadza kunzwanana nadzo kuita kuti gukuro rirambe kutambika. Kuzovanopanana gukuro ndimi muri vaviri. Hapadi vabereki pakati penyu apa. Gukuro harina Samutumi, tina Samutumi nhingirikini. Tsvakirai kuno. Kuenenda naSamutumi. Gukuro muridzi wayo ndiye anopa muridzi wayo mudzimai wake gukuro. Iwewe kupa murume wako gukuro, iye kupa iwe gukuro. Munotambidzana mega. Hatouye kana mekwandiri ndichizodai. Nokuti nhasi ndiri kukuramba. Uye ndiye ari kukuramba anopa iwewe. Kana iwe uri kuramba anopa iwewe. Iwo ndonomba. Gukuro hariite vhaya. Kozi kana ari Samutumi unozonzwa kuti iwewe unovandipa gukuro rei? Ndodanana newe rei? Rinouya naSamutumi unogona kuriramba. Nokuti hauna relationship naSamutumi. Haune relationship naye, ndiye anokupa gukuro. Ndiye anokuramba. Ndiye awakada. Zvasiyana netsvakirai kuno. Tsvakirai kuno ndo inotumirwa. Nokuti iri kuenda to-third party. Pakudanana kwenyu direct mudanana muri vaviri. Saka chiri kunetsa chiya. Pamusoro mambo wangu, chiri kunetsa ndechekuti takaenda kumaintenance vakadhivhota, vanobva vasungwa kuti havanenge vasingabhadhari mari. Saka kana vasungwa vauya vanoita meeting
nehama dzavo voti mukadzi uyu ndabve pano. Chiri kunetsa ndechekuti takaenda kumaintenance vari kudhifota vasi kubhadhara mari sezvakataurwa nedare. Saka vari kuti kana vasungwa izvozvo vari kutori musungwa izvozvo pavari. Vakasungwa vanoungana nehama dzavo voti ndatimubvisei pamba ndatimupei gupuro. Saka ini ndakaramba ishe ndakati hazvigone kuti mundipe gupuro nekuti musha muno makanoorora. Chinoitika pamutemo ka mumwe nemumwe anobvesiwa mutemo kuenderana nesituation yake panguva iyoyo. Iwewo ikodzero yako kuti uende kudare remaintenance, and ikodzero yako yekuti umusungise kana usina kubhadhara maintenance yake, ikodzero yako iyoyo, ende hapana anokurambidza kuti mutemo wacho uripo uri pachena. Kana dare ratonga richimuti abhadhare maintenance, ina handitokwanisi kuti muvhikirira. Ndiye akasarudza kuti achada mukadzi, asi vana havavo panyaya iyoyo, waramba ndiwe. Vana vane ikodzero dzavo dziri pamutemo dzatinoda kutariswa. Pamusoro imomo yakatongwa yekuti yari kutaura yekugara kwevana. Akaudzwa kunzi vana vadiki vachagara ipapo nokwaparwa mukadzi womenzi. Vana vacho kune ari grade 2, grade 4, grade 6. Ndobva auya nehama dzake zvikanzi gupuro ndikati hazvigone kuti tambire. Asi iye paataura nemurume wake akati achagara pano achichengeta vana achitsinira zvakataurwa namai. Saka nhasi zvakataurwa kukoti maintenance mama. Kupana sumo kuda brain here no. Wachaita kurege kuenda mwanzakoshi. Kana ndichitoti dzimwe nenguva vakavaudza handina kuziva. Anofanira kuudza hama dzako iwewo ndiani iwe. Vachibatsira unofara kurama. Handina kuziva mama. Ndati anofanira kuudza hama dzako iwewe ndiani. Ini ndaifunga kuti ndiye nokuda kuti akaendesa mari. Handina kuziva kuti ndini ndinofanira kudzosa. Amberi kuda kutamisira nguva ino. Tavachokati. Kuda kutamisira nguva. Munyepedzera kuti ange ndikakuzungaira so, asi muchizva zvamukuita. Makazviona kupi kuti munhu kana achinge arambwa namba akagara pamushando wevaredzi? Handina kuramba mama. Saka nyaya yenyu iri papi? Muri kuramba kurambwa here kana kuti muramba muchida kubva pambapa? Handina kumboramba zvese izvozvo. Saka tinofanira kuita sei? Ndosaka tauya nokuti mutibatsirewo bhoza zviri kutondishamisa zvaauya achitaura munomu. Patikabva kukoti akaudzwa kunzi vana anogara achichengeta vana nokuti iwe ndiwo kabva pamba. Saka zviri kutondishamisawo zvavari kutaura mama tiri munhu. Neukoti yekugara imwe nyaya yakazvimirira. Handiti kana ukoti wakadaro wadi kutambira gupuro. Handiti kana akuti ichibva pano makushanda nezveukoti zvamutaura. Panapa nyaya yepano ndeyekuti hanzi mukuramba kutambira chi gupuro rikunzi nokukwana mavaviri vakadana. Kana madaro vanondipa zvavo handirambi gupuro mama. Zvokota kunozvitaura kunozvipindira ndizvo mapanana gupuro muchipanana gupuro remuchakudzana makuwirirana. Saka vana vako vachagara kupindeni nemunavo rarimwe dare rakasara nerechi neregupuro we. Asi podafunha ungoti hamadzi kudai ndive munokoka hama dzenyu megodhane munonzi kozvonamhangariko muende hama yenyu inenge iita se ichinzwa ndimi munotoita se munoite kuhone yauya nehama dzake dzedzedzi kudai mamune venyu nokuti mabva muno mozona kurukuro kuti zvazvakamira sei makupanana mapanana mazanasira makuka. Ndiregerere wandina kuziva mama. Ndakanova ari kurudzire gupuro ndochinhu chekutanga. Chinoita kuti tisakurudzire gupuro ndechekuti totanga kushandisa vana. Vana vachazodii? Vana vakusiyiwa munyika kuti vana vatamburewo vana amai varipo. Dare ramango rinokurudzira kuti uye tiyananisane tione pane dambudziko tigadzirisane. Ndokurudzira. Kana mazoomarara moyo mauya mega makuti toda kupanana gupuro totadza kuwirirana. Ina handina simba rokurambira yekuti hazviti tinopanana gupuro. Nokuti pananai. Asi ndati handikurudzire kuti mupanane gupuro.
nekuda kwokuti kufanana gupo rokuwedzera matambudziko munyika umu. Iwe uchipiwa gupo rezvimwe zvinhu uchatanga kuitei? Uchatanga kutsvaga kuti mumwe murume wacho wachatsvaga murume womumwe munhu futi. Uye achibva pauri achaitei? Achatanga futi kuenda kune mumwe. Saka tiri kuvaka nyika yerudzii. Chii chakanganisira pakati penyu chisingagadzirisiki? Ndozvinotanga kubvunza mambo izvozvo. Makadanana kusvika pakuti vana vatatu nazvo zvashata. Pese apa zvainakidza. Chavava nhasi chii chisingagadzirisiki? Chekuti muri kufunga here kuti ko vana ava vachazovei? Zvakanaka kuti vana varerwe nababa naamai vari pamwe chete. Maakuda kuti mutore sarudzo yekuti mupe vana hunherera. Muripo. Chamatadzirana chaicho chii chekuti mumwe asvipa mwoyo mushure memakore manomwe magumi pamwe muri mese masvika pakutadza kuwirirana pakati penyu paita jongwe raramba kuti inhandinzaro hapana arikuda kukotama mese machongwe mese. Pamwe pacho zvakanaka kuti titsvage dzimwe nzira dzekuti kana zvinhu zvadai ide dzipi nzira dzatingafambe nadzo kuti tibatsirike kuti imba iumbike, nekuti kumira kwemba kunonakira nyika, kunonakira tese. Vana ivavo vachakura vari kuda mise muri vaviri, vari kuda kudzidziswa hunhu, vari kuda kudzidziswa tsika, vari kuda mise muri vaviri. Nhasi unoiwo ukasara uri wega ukasara nevana ivavo mba mukatanga kuya zvikomba vana vakutora hunhu upapo. Pamwe pacho ngatinzwe itsitsi tichiona zviri munyika medu zviri kumboitika matambudziko edu ari kubva kupana. Mumwe nemumwe akatora pozisheni yekuti inini ndamira kuti ndirwise matambudziko ari munyika kuti apereka, tinobvuma kuzvidzikisa. Totanga kunyatsoona kuti zvechokwadi idzi pfungwa dzatiri kuita idzi hadzina chadzinovaka idzi, ngatite izvo zvinovaka. Ukanyatsotarisa nyaya dzemateenage pregnancies dzakawanda muvana vari muhunherera ivavo. Aidha vana vakasara nababa, vana vakasara naamai. Tarirai vana vakunyanya kushandisa zvinodhaka. Ruzhinji rwacho aidha baba naamai vakaseparate. Vana ava vane emotional damage yavatoonayo vachikura. Nokuti vanatanga havasisina parental care yakanyatsokwana. Munoti mhuri iri kuzunzika. Mwana haasina mutemo wokuti dzoka mumba nenguva yakati baba naamai vanokuda pano. Amai havasina hanya nazvo. Pamwe amai vari kuenda kuchikopa chavo, vana vari kusara vari vega. From there vana vari kudzidzei. Pedzezvo dambudziko renyika mangwana tochiombera tochifara. Takuita sokuti matambudziko ari panext door. Tichikanganwa kuti isusu vacho tine edu atiri kutokonzeresawo. Zvinova zvakanaka kuti tifungisise kuti kana taakutora position yekufanana gupuro iyi tizvibvunze kuti ko zviri kumashure kwedu izvi tichazviitei. Pazvaigonakidza paye tichinyatsodanana patakatangira zvakamhanya zvambotanga sei, chazoita kuti tisvike patiri apa nhasi chii chaitika pakati penyu chisiri kutsurika. Chii chiri pakati penyu chisiri kutsurika chokuti munotadza kuregererana mega. Tadza kuti ngatigarisane pasi tinyatsoonesana patakatadzirana. Gupuro ndoche chekupedzeseresa chekuti unofunga nezvacho. Ende kana ndizofunga nezvacho nendaona kuomarara kwenyu mwoyo kuti ndozvamada, kodzero ndeyenyu handikurambirei. Tiri kukuonesai kuti ngatinyatsofungisisai kuti zvatiri kuita izvi zvine zvazvinorapa here. Vana ava tadirei kuvarasa kuti udzimai vana ivava, kuti uzonzi mbuya mangwana vana ivava, kuti unzi baba iwewe vana ivava, kuti ugozonzi tina sekuru vedu venhingi nanhingi vana ivava. Ende vanotoda kutorerwa vagokura zvakanaka, vagova neunhu hunofadza iwe mubereki wako, because mubereki une legacy, une nhaka, une nhoroondo yekuti unoda kuchengetedza. Ivo vana nyamande venyu ava tinotaura vacho vevhiteji yenyaya tikanyatsobenengudza kutarisa upenyu hwavo chaiwo nezvatakuona nhasi havanga vasina upenyu hwakadai so. Zvichida vakatenda madzimai anosvika 12 vachigara navo, but vaishingirira kugara nemhuri yavo. Chazoipa nhasi uno chii chekuti kungodzi chokonyo handichada, kungodzi chokonyo handichada. Takutonga vanhu vemapurasitiki.
kungotsva kunoita kunonha nawo mazvitategureni zvaigara nawo madzimai akawanda kana vada kubereka vacho vaikugarisa nawo vachivaka misha yacho vachigara vachishingirira asi dzimba dzaiputsika here maputsikira adzakuita nhasai sei dzedu isusu dzazoshoreka zvokuti dzinomboputsika sezvi zvichero tainguva inahamba handifanire chinhu zvinonzi kupura munyika ndifana kugara ndakubudirei pachena chinhu ichocho putsika dzedu dzichinyakare chaisavemo ukaona gukuro razonzi rapiwa munhu panenge patorwa matanho ese vanasekuru vanambuya vanani vagariswa pasi vavaedza nepese pavanogona nyangwe mukanzi mumba chamushayiwa moto madzitateguru vaitsvaga nzira dzekuti toitei kuti imba irambe yakamira saka angwara ndiani madzitateguru edu anga asina kudzidza nesu isusu taane chikoro taane madhigiri isusu tadzidza zvokuona kuti imba haina basa tadzidza zvokuona kuti upenyu hwevana hauna basa nzwirai vadzidzi vana vechidiki ava vedu kana taakutaura tinoti ama 2000 haatsuuriki but isusu vakuru vacho tiri kutsuurika here vana ava vari kuzoita musikanzwai zvichibva kupi gavi rakabva kumashure hapana chekuitwa nevana vacho vasina kudzidza kubva kwatiri vari kudzidza kubva kwatiri isusu asi isusu vacho vakuru vacho kuti tisumbe kuti tione kuti zveshuwa patisi tiri kutadza hatisi kudzoka tikuramba takaomarira mwoyo zvichisvikepi ngatiregere nguva yenyika nenzira dzakadai idzi ndinotenderera musoro ndikadzwa nyaya dzekukura ndotenderera musoro takafunga kuti chikonzero chacho chimbori chii chiri kukonzeresa izvo zvazvatadzwa nevana mbuya vana mai vechikura mamazvitadza hapana chinhu chinofanira kunetsa pamunhu zvokusvika panhu pakadai so kana maomarara mwoyo apa tongoita zvamunoda asi gandugari nakokuudzai gukuru rekuya uzopanana mapepa mambo rakaoma nekune jambwa manzwa kwandikuti handisi kuda asi kana maomarara mwoyo ndotipananai asi handisi kuda ndochokwadi chandokuudza ichocho muchipanana panodana maopesika maatadzira dzifungai vana azoti vana vatatu vadziyoota vakomana vasikana asi vana vacharamba chikusanganisai kana ari mukomana acharura kuchata kana musikana acharurwa kuchata muchasangana chete vachaita vazukuru handiti so kusangana mucharamba muchinosangana chete paupenyu hwenyu makatomba bhondi isaiteisapazive asi mupambai patotadzirana pepe ngati mbofungai kutadzirana poitofunga vanavo handiti tovhara kunezotadza kuna mukadzi tovhara kunezotadza kuna murume ndoona vana vapepa apa ndodiko vana vangu vachazovei tichifunga izvo ndatifundiswechi ndifundiswe vana hapana mukadzi vakadzi vashoma kuti vakarona ngora uchengeta vana vako vanaona hapana mukadzi angora uchengeta vana vako vanaona kupfuura amai vavo hapana murume angora uchengeta vana vasiri vake kupfuura mukavo vanhu vakosa ese patotadzana pepe ndazokufungai vana zvatikuita zvikurero chiko vana dai vana ndaivabvunza ngadai kunokuruta zvomwana mavo kuti vari kutodii nesituation yedu handiti vaikunoona vanaine pfungwa dzakasiyana dzamuda dzamutaura so ndinoti zvese zvamunoita fungai chi zofungai vana vamwana vanongwachazoi amazuva amataurirwa pakati paita ataura mazuva kupedza kutaura mafungei iweni uchiudzwa onzi kurambana chinhu chinofanirwa chepiri mucharamba muchisangana chete nekuda kukama hurana mucharamba kuchidzoka umwe kuzvounokusei ndinotenda ishe wangu asikafaniri kuya kuno asi kana pagubhu nga 14 September 2024 relationship yedu dai kunzi aikochisawo vana nokuti iye ndiye akamba kumubereka mune vana ini ndava ndiri panyama ndo ndinoenda chinoona vana
but asi pandonoona vana pese anoti wauya kuzopiwa mari yerent handaifanira kuuya kuno ndichisodzoka kuti ndatadza ndikamuka gukuru kuzodzoka kwandaenda kuno zviri kubva pamwe pako ishe wangu zvakawanda handingatauri ishe wangu kundisunungura pamwe maita varume vazhinji hatibudise zvemumwoyo mene asi zvinhu zvacho zvinorwadza chikumbiro ishe wangu ndokwatawana mambonza tikumanikidzei chinhu chenzo chamunoita paupedzisira asi mashoko amambo manzo muchifunga kuti dhisaidha emambo vataura handiti angwana umberi kumashoko akuti azomakosha kwani kwavo nesitataurawo handiti kwakurungotaura handiti kuti hatingangosiya zvinhu zvatoziva kuti zvinopotsa umberi uko takanyarara asi kutaurwa tona mambo ndimune final say ende ishe wangu dai kurunzi vaigadzirira pandakamupa guguru vabereki vasina kuuya angadai akanana tete vake kuti vatikuyananisa hakuna ari kumuuya hakuna ishe wangu nhasi unoyo apiwa samuri kwamambo dai kana naatete vake kana naasekuru vake hakuna ndokudyiwa muzise ishe wangu baba paarga ndivabereki vangu ini ii ndakutogara baba naasekuru mudzimai wawe wandinaye kudomboshako kuri kutiza kurwisana naye pamberi pevana kuri kutiza kutukwa pamberi pevana pamusoro imamo mataura zvinhu zvakanaka mama murume wangu uyu kubva pakanzi kuno kwaita goriti ndofunga akaenda kunogara kumba kwemudzimai wake waari kugara naye uye ari muno adaro angasachengeti vanhu ndobva ndanomusungisa saka vakarwadziwa kuti akasungwa ndopavakauya nenhau yavo neyegukuru yemambo wavo handizivi kuti ndakaitawo here chinhu chakaipa kuti haachachengeti vana vari kudzorwa kuzvikoro neidzo hama dzacho dzatigere idzodzo pamba dzinongoona vana vachitamba ivo vavo vachiendesa kuchikoro handizivo ndakaitawo here chinhu chakaipa mambo kuti ndakamusungisa ndakamuitira maintenance kuti tichengete vanhu atite dukumenda ipapo handisi asi unongotowanzvadzira mufunda kuti kana paita matambudziko engenje hama dzavo dzichitaura nehama dzekumunopi sepapa ndimwanzwa kuti hanzi pakamboitwa zvakukuru pega handiti emamotoro kana sisi venyu tiyananizei nabamukuru venyu tiyananizei kana atete tiyananizei nzurowani eno takuswera hedu vane final say ndimi muri vaviri zvataurwa nani zvataurwa namambo handiti asi isuwo tinochema nevana kuti ramangwana rakanaka rechi ramangwana rakanaka nevana asi final say ndimi neadzakadaidzora kukosheswa hama muchikurukura namaukama nemautasi nemautasi vamwe vese vanoti kuuta neutasi vanengaderinoona tete vanozoita chii vanozoita nherea so mambo vati final say ndiye vasimazwa makumadzi akanoma wewe usikade kuregererana kama chodona ndakuze zvitongo kama avakasunga vomwe chii ndimani ndandangobvunza ndinobvunza kuti murume uyu paakamurora akatsvaga hama dzemukadzi paakaonawo kuti hama dzemukadzi hadzina kuuya zvanga zvisina kufanira here kuti adzitsvage paakanobvisa kuipi kuti ndakusvika pastage oshi mubvunzo wangu wechipiri woti vana ava kana mai avo vabvisirwa kuguru vaenda kumusha kwavo mutemo yasangana miviri mumwe kuti ngavagare ipapo panozofambiswawo sei pechitatu ava vakabviswa guru hama dzavo ava dzingadziripo ivo vanga vasinawo hama dzavo ndokufunza kupindura mubvunzo wamataura kuti mitemo pana pataurwa nyaya yegupuro kana gupuro richinge rabviswa nokuda kwokuoma kwemwoyo asi mambo vatandi tsika iyoyo havana kusvika pekuti mukadzi abve pamba paya kuti vari kutotaura nyaya yevana mapabasi
uye dare rakatonga zvekuti mukadzi agare pamba ipapo tinoriremekedza futi isu tinodarowo futi isu hatisiyani nokuti tikudiwa upenyu bani zvinopana uchendo kupupura kupanana kwagupuro mushure mekuvangarara mwoyo handiti ka vapanana gupuro vaviri vava kana matare kana chindo vachaona kuti ko vanhu vachagara kuve nekuita sei inyaya yakasiyana neyemunhu inyaya yakasiyana neyemunhu mambo vanomboti vapiwa gupuro idemabva ido vaenda kumusha kwenyu handiti izvo munyaya dzinza motaura nodzii idzo dzinosvika pakuwerana kwenyu handiti ende kupa imi mapagupuro vozonoratidza kubva hama dzenyu pamwe hama dzenyu dziyatakazobvunza rokapamwe negupuro seitisipo rarimwo dare riri kupi riko wetamazopanana pano mambo akonoramba kana vanhu vakangarira mwoyo nomora munocheka nomunotemana unokuwadzana vanhu vakumberi wani pamambo ati mambo vandaza zvakashatira iwe indira kumberi ita se uchidaro panana gupuro unoti ibishi nyaya iyo iyi yachanopiwa vanakobaa asi kuti vachati kudira nditi vachatova nyaya vana nyaya mugarisana nenepo ishe wangu nangoti ndiwedzere panhau yevana ndakabva pamba mushure mekunge tanetsana second week yaJanuary 2024 tisina panana gupuro ndakakoshesa vana ndikati zviri nani ndibve pamba asare pamba nevana paakazoenda kumaintenance ndakati mari ndiri kumupa asi mari andikupa ari kuti haisi kukwana inini izvo handisi kushanda time yacho nhasi kashandiwo zvishuwa akati anozotora mari kumba yemaroja nguva iyo ndandine simba nondaigara pamba ndaipiwa mari nemaroja izvo zvansi ndakugara pamba pakugara muningi nomunanzitano saka ndisina simba kupembera mari direct saka zvekuti dare rakati ngavana ngavagare pamba ndini achisidada paakaenda kumaintenance musi wa7 January 2024 inindi ndakasuduka dare rikati chiramba uchivabhadharira mari yemagitsi nemvura hatisi dare rakati ngagare chipamba nevana ndini ndakatodara ndakumba mari ndakanzibhadhare $100 evana 4 ndaimupa ari maUS iye nokona kuti ndikumba mari maUS haana kugutsika nekuti ndirikumba achigara pamba ndichibhadhara mari yechikona akabhadhara 50%. Haana kugutsika akadzokera kuti kudare musi wa7 December 2024 akandiwedzeresa kuenda pa140 ini handisi kuenda pasi ishe wangu imimi musukuti mukamupa gupuro mukanyarara anape zvakafungwa kuti vanoda kumurumwako pakaitika chinoitika munozoita sei ndo panoita muzigombe ndo saka dai kudaira mama ipapo ndo pamunofana kusvika regai tingoendera mberi nyaya yamhangara ndikupanana gupuro handiomaugama ndimuripo yamhangara kwapi yamhangara pano handisi so regai tingokumbira vatambidzane chinguna tisetesa handisi asi mazuva mangu maanzwa handisi tsika dzechiwa tadzita sei tadzinzwana kuno kamudodari nekwamboetwa sei handiti zvinoremekedzwa zvikupi isu yedu kwanhu yongoonana napanana chigupuro mushure mekunge vavangarara mwoyo zuro ngari kudiro kuti vapanana gupuro mambo vasingadi vavangarara mwoyo takuendera mberi nechi negupuro ngazvikude nongazonyewa sano zvakangoona maitasi pamashiti namai mwana wazokuruza muchato unopururudzirwa iwewe John iwewe undiona unosumudza kuzvishumudzorera kwakona nababa haende weka ndotenda ndipo undiona unosumudza kuzvishumudzorera kuna nababa ndomavhiri anoita pamba ipapo haumuchisimudza wega uchienda zvemutemo yevana haiyo mitemo yehurumende yagara iripo ende handina chandopindira kana atadza kuzviita mutemo wehurumende ndomushanda imi netsananguro dzangu dzese dzangu dzichidzekukudzai kuti onai zviri kumberi uko izvo onai matambudziko amakadzasana nawo ari kumberi uko aya
asi tisati tanombosvika pane vana kumberi kwevana matambudziko anenge akamonerera imi mimiro vaviri vaise wayaone zvisinei zvimwe zvese kungotaura chinangwa chamainga muno tazvadzisa nazvo